sekuzwa kwenyu musangano uno wePoland musangano unodzikamisa zvinitsa munyika zvino hama yangu ndakawa vana vachibuda vachikura vongo mwashuka vachimwashukira zvisipo nezvisizvo vachitaura zvisinei navo zvisina zero navo vachinavira zvoto zvisina nezviri munzira ingadai iri yavo vakutaura zvekuti vakuru leadership mukanyi makazviwa mukanyi pai vakuru vacho vane uri chioko muhomwe kuvatuma nani ameno vatuma ameno kuti munoruzivo nazvo here mukanya kuziva kuti zvakabva kupi zvichiendepi uye vachidei dare ravo ririrei hatowisisa imika munarwo rundo rwenyuro hatinganyovanetsa handiti asi tichida kuti vana vazive gwara vasangopfachuka ameno mai kwenyuko zvakamboitika here makuna asika kwenyu takaona uyu wakabuda noyani uyu Linda tikati makamuignora zvino wedu musangano wakurisa mukuru unoenda ugoinda uchinanarira saka kuti tingonyarara zviboni. Yes, Mundara, yes. They actually thought I was lying towards Anya 15 billion. No meeting man told him Mundara. Yes, I'll revert to you after the meeting. 15 billion no zopa ininika. Yes, alright. Mauviaka maingonge muri mumakona mumwena sedushuro makati pfau maviaka tinokuchingamidza nawo iri pomunogona tatiti uye pano tigare pamwe Poland yamakachemera heyo ani mazviona kwenyu mapisa kwamwashuka tiri kuona vakadzikama muri kuzvigona sei vakadzikama handizuro imi makashayiwawo eni 2 million tichiona tokotiregedzai vamunakigwa kuriya ndekomunhu wose tingati mindimadi tiudzeiwo muri kuzvigona sei tigadzirise iyi nyaya. In Zimbabwe we have one problem, and until that problem is solved we will never go anywhere. You opposition members gathered here today and you the leader of the opposition. We have a legitimacy crisis, and until that legitimacy crisis is solved, I want to tell you this. You know, and the judge ticharamba tichidira. That's one thing I can promise. And the mombodo mchashaikwa mari. That's all I can say. Hai varegererei kudoko watichataura ivo vana vamwashuka ndio semu mazero iwaya handimawa vamwe vaya vakainda vaingova mazero iwaya anonetsa mazero acho ada kudzikamiswa miratiwe vakuru sekuru tawo yeyo nyaya zvaifana vana mazviona todi imi ndiri mazvitaira kakupinda muvanhu muna vana todi kugadzisanai musikana uko dobi yaudavire haisiyei sekuru tawo isusu pachinyakare zvese zvangatsingaitike zvese izvi vanhu vafana vakanetsa vashedza pasaiti ngoti fana tora izvi tokomba vangonyarara chete tovapa something small chete tovapa kuti fana ngori kunetsa tora ichi ngoti ka vanobuda vabho zvino mafadza mukanyi ravirai kana zvichisevenza ndindotanga zvekuravira ndina nemavhotsi akawanda mufundisi vakuda kuhwa hari dzamadzisawira vakuda kuravira mirati vape varavira azvino munobahwa kuti chiravirai mukanya imi mazvitaira achimupika izvo mavhotsi vacho anoteka munyima chimwai mukanya soko mutipevo